TDK Music. TDK Music. TDK Music. Bodyslam part 2. Bodyslam part 2? I'm supposed to Bodyslam part 2. Ratona 400,000. Ichi chindo chada kumhanya zvisine dhanzi icho chichi. Muchukurere mudarashi. Ava ichi nopinda ichi. Zvisine dhanzi racho ka 1 ndori nazo. Mudaro? Tinzwe. Kupedzera free baba. Akunotamba manje. Zvese nekuimba nechingomupedzera free baba. Twini manje. Sawa maipa. Zvese inochikora kai. Maipa. Tabe nyange nada kuimba futi ndakagara futi. Nditori kana pakondenza. Nechongosunga futi nayo.